Ndinotenda zvikuru Mwari ngakuitirei zvakanaka nezita raJesu Kristu weNazareta. Nhasi tiripo pakuverengwa nekudzidzwa kweshoko raMwari. Muzuva ranhasi tiri kuverenga kubva kubhuku yaRuka, Ruka chapter 5, apo pane nyaya dzakati wandei, asi musoro weshoko uripo kana kuti theme iri chapter iyoyi iri kubuditsa simba raMwari. Kwekutanga tanga kwe chapter iyoyi tiri kuona Jesu achitaridza simba nekuparidza shoko, vanhu vachiungana vachitevera shoko. Tichizomuona pekare mumwe chete Jesu achikonzera kuti Peter anga amboshaya hove akwanise kubata hove zhinji. Zvichiramba zvichidzika tichimuona Jesu achisangana nemurume anga aine maperembudzi achingomubata, maperembudzi achimusiya. Tikaona zvakare Jesu awigerwa murume anga akaremara, zvakare achiporeswa mushure mekunge aregererwa zvivi. Saka Jesu ane simba rekuporesa, Jesu ane simba rekuregerera zvivi, Jesu ane simba rekuchinja upenyu hwemunhu nekuchinja basa remunhu kana kuti title yemunhu. But tisati tapinda munyaya yanhasi yatapiwa naMwari ine musoro weshoko unoti kana situation yako isiri kuita zvaunoda, ita zvinodiwa naMwari, ita zvataurwa naMwari. Saka inogona kufupikiswa yongonzi ita zvataurwa naMwari, ita zvataurwa naMwari. Sekutaura kwandaita ndati inini tisati tadzidza shoko ranhasi, ndoda kutaura nguva pfupi pfupi nyaya yakati koshei, yandoti regai iwewe neni tiidzidze tiinzwisise. Ndoda kudzidzisa pamusoro penyaya yemafake prophets, mafalse prophets, mafake miracles namafalse miracles. Chinhu chekutanga chatofanirwa kuziva ndechekuti pane mutsauko pakati pemunhu anonzi a fake prophet nemunhu anonzi a false prophet. Mawedzi mamwe haana kufanana zvaanoreva. Izwi rekuti fake na false haana kufanana zvaanoreva pamunhu anenge achinzi fake prophet. Munhu anonzi fake prophet munhu asina simba kunyange raMwari kana raSatani rinoshanda paari, munhu anoshandisa njere kuvhara vanhu nekudramatiza zvinhu sezvaitwa nesimba kunyange rewakaipa kana raMwari. Zvinhu zvese zvinenge zvichiitika muchechi iyoyo ndezvefake. Ukazviteverera unoona kuti aiwa hapana chechokwadi. Pakanzi pakaprofitwa nhingi, unozoona kuti aiwa zvinhu zvakagadzirwa. Pakapora nhingi, unozoona kuti anga asingarware. Fake ndo fake prophet, fake miracles, fake prophecy, fake healing. Tiritese. Then tikauya kune muprofita anonzi false prophet. A false prophet munhu anotoita minana chaizvo izvo potoprofitwa zviri correct chaizvo izvo. Vanorwara votopora zviri correct, but mweya washandiswa usiri waMwari, mweya uri kushandisa muprofita usiri waMwari, simba riri kushandiswa risiri raMwari. Anogona kunge ari munhu ane mishonga kana kuti munhu anoshandiswa naSatani. Munozoona nekamwe kaitiro kekuporeswa kuti iyi nzira iyi haisi nzira yaMwari. Ndozvamunoona nazvo a false prophet.
anogona kuti apedza kana kuti mukunamatirwa kwako kana kuti mukubatsirwa kwako haapoinde kuna Jesu. Anokutaura kuti kana mapedza zvandapedza izvi, chiendai munobika doro kumusha, vadzimu vafare. Motonoribika, motoona shuwa maporeswa. Chakuporesai ndi Satani anga achikunetsai musati maenda kun'anga kana kuti kumuprofita iyeye kana kuti kumunhu iyeye anobatsira. Anga achingoda kuti muite satanism, muite izvozvo okuregedzai. Mutengese your souls kuna Satani okuregedzai. Chaari kuda harisi doro. Chaari kuda kubikwa kwaro, kuobeya instruction yekubika kwaro ndakuobeya ikoko kunamata Satani, kumupa your soul. Ndo zviripo. Saka a false prophet anosiyana na fake prophet pakuti a false prophet zvinhu zvinotoitika zvechokwadi asi zvichibva pamweya usinei naMwari. Simba risiri raMwari, zvinhu zvichitoitika. Tiri kunzwanana. But chimwe chatofanirwa kuziva ndechekuti hakungave ne fake prophet pasina a fake member wechechi iyoyo kana kuti wenzvimbo iyoyo. Hakungave ne a false prophet kusina a false believer kana kuti a false congregant or a false change member. Chinotanga vanhu vari false kana kuti vane ma-false spirits kana kuti ma-fake spirits, ma-crooked spirits, ndo vanotanga kuungana pasati pauya tsotsi. Saka itsotsi riri kutungamira matsotsi. Ndi false prophet vari kutungamira ma-false believers. Because Mwari vane chinhu chavakaisa matiri cheumwari chinokwanisa kubata chitsotsi. Unoaletwa ukapinda muchechi isina Mwari iri kuitwa zvinhu zvefake. Kana uina Mwari uri munhu ana Mwari ane a correct spirit, unonzwa kuti muno mandapinda muna Mwari, something is wrong. Haumirire newspaper kuti rigokuudza kuti prophet Ningi ndewe fake. Vanoita mabhidhiri, vanoita zvinhu zvefake pakati. Zvinorongwa zvamunozoona zvichiitika zvinenge zvarongwa kwakati. Wega haudi newspaper, unozinzwa. Mwari vanotaura newe. But kana uine a false spirit, uine a crooked spirit, hauna chaunonzwa. Zvakafanana nekuedza kutendeutsa munhu anofarira n'anga, anofarira zvinhu zvisinei naMwari, zvekushandirwa, zvekubatsirwa, zvisiri zvekunamata Mwari chaiye. Haumugone kumuudza kuti izvi zvinhu zvakuti hazvisi, because kwaari ndizvo, because agara ane spirit iyoyo iri wrong. Saka chinhu chiri wrong kune munhu ane wrong spirit chiri correct. Chinhu muprofita ari false kana kuti ari fake kumunhu ane false spirit ari correct, ari right, haumuwine. Are we together? So ndo mafambiro azvinoita. Chinobva pakuti munhu akwanise kuzoti uyu false prophet, kuziva nediscernment mweya uri behind, kuti mweya washanda apa kuita munana uyu kana kumupa prophecy iyi, mweya wengozi, mweya wekuromba, mweya wemushonga, ndo zvinoita kuti munhu ave a false prophet. Chinoita kuti munhu hanzi a fake prophet hakusi kuporeswa kwevanhu zvaunoona kuti aiwa Ningi airwara mapepa otobudiswa unzi anga aine gout, aine arthritis akapora, munzi aiwa minana yese ifake. Ukaona anodaro ane false spirit, ane fake spirit, handitika anongokurumidza kunongedza everyone kuti it's fake. Vakadaro vakawanda vanongomhanya kuti chese chese ifake, because iye wacho ifake. Ukapfeka magirazi egreen, chinhu chese chaunoona chinoita green. Tiri tese. Saka unofanirwa kuita vaunoti ava ndeve chokwadi vari kushandiswa naMwari. Kana uchitenda muna Mwari unoziva kuti Mwari ndiMwari weminana, ende hapana pawakataura kuti zvapera zveminana. Minana iri kuenderera nekuti Mwari vari kuenderera, tinavo. Kuitika kweminana hazvizo zvinotadza munhu kuva fake. Fake inotooneka nekusaonekwa kweminana. Ukaona chechi yako isina miracle muchechi, besides the miracle yesalvation, pasina panopora vanhu cancer,
pasina panopora vanhu ichi neichi. It's a fake church. Kwete kuti it's a false. Pane false panowanika zvinoitika zvichikonzerwa nemweya yakaipa isinei naMwari. Pasina chinoitika chiri kumirirwa kuti chitoita zvokugadzirwa. It's a fake church. A real church kunowanika minana, because where there is God, there are miracles. Where there is God, the supernatural is present. Saka kana musingawane supernatural, something is wrong nechurch. It's a fake church. Hainei naMwari. Anditika ine chekuita nevanhu vakaitanga. Mwari havanei nechechi iyoyo. Tiritese. Anyway, let's go back kunyaya yedu yezuva ranhasi yandati iwewe neni tidzidze zvakanyanya pamusoro penyaya iyoyi. Regai ndivhure bhaibheri redu tiwanirwe nyasha naMwari yekuverenga shoko kubva kuna Luka chapter 5. Yandichangoverenga mavhesi mashomanene kumusoro kunotangira chapter iyoyi. Mwari wachitibatsira zvakanyanya. Ndichaverenga pa vhesi ya 4. Apo Jesu anoti, Bhaibheri rinoti iro, wakati apedza kutaura akati kuna Simoni, pinda kwakadzika mukande utava bwenyu kuti mubate. Simoni akapindura akati, tenzi, takatambura usiku hwose tisingabati chinhu, asi zvamadaro imi ndichakanda utava. Zvino vakaita izvozvo, vakakomba hove zhinji, utava hwavo hukabvaruka. Vakaninira shamwari dzavo mune rimwe igwa kuti vauye kuzovabatsira. Vakauya vakazadza magwa ose ari maviri. Magwa avo ari maviri akanga onyura. Mutemo wemambure, ndoda kuti mutarise chimwe chinhu. Mutemo wemambure, study yandakaita, waiti ivo mambure akanga akandwa aifanirwa anga ine capacity yekuzadza 1 board at most. Ndo maburi anga aripo aikwanisa kubata hove. Capacity yanga iri 1 board. Saka pakapindira Mwari, mambure akabata double or even more their capacity. Saka your capacity semunhu, ye capacity ye business yako inobva pa connection ne collection yako yemazwi aMwari anotaurwa naMwari. Your business ino reflecta ukama hwako naMwari. Tinogona kuona ukama hwako naMwari tikatarisa ukama hwako nemari, kuti mari iri kukuda here kana kuti iri kukutiza. Tinotoona kuti Mwari vari kure newe wewe, sei mari iri kurewo newe. Tiritese. Very good. Regai ndidzike naro. Pa 8 panoti, zvino Simoni Petro wakati achizviona akazviwisira pasi pamabvi aJesu akati, Ishe, ibvai kwandiri nokuti ndiri mutadzi. Pane chiri kutaurwa naPeter pamusoro pechivi. Kutadza kunokutadzisa kuwana zvimwe zvinhu. Kutadzira Mwari kunokutadzisa kuwana zvimwe zvinhu. Sin blocks you from getting things from God or from getting good things in your life. Are we together? Right. Ndadzoka kumusoro kwenyaya yangu yandataura nawo yekuti kana situation yako isiri kuita, ita zvataurwa naMwari. Peter aiva nesituation yekuti akanga aredza hove usiku hwese akasabata. Peter akanga akutadza kugona zvaaimbogona kusvika Jesu kana kuti Mwari vapinda muupenyu hwake. Wapinda muupenyu hwake, situation yake ikaramba kuchinja kusvika Peter aita kana kuti kusvika pakataura Mwari pamusoro pesituation yaPeter. Rega ndikuudze chinhu ichi ugare wachibata nhasi. Situation yako nhasi, yauri nhasi iyo, situation yako yauri nhasi inotya zvawaudzwa naMwari, kwete zvawaudza Mwari pamusoro payo. Situation yako haitize
kana kushanduka nekuda kwezvawaudza Mwari pamusoro payo. Inoshanduka nekuda kwezvawaudzwa naMwari pamusoro payo. Ende pane chinhu chandiri kuona panyaya iyoyi, matambudziko ose anonzwa chete zvawanzwa zvataurwa naMwari pamusoro pawo. Ndo zvaanonzwa. Haanzwe paunotaurira Mwari pamusoro pawo. Haanzwe panotaura Mwari ukasanzwa iwewe. Anonzwa chete zvawanzwa iwewe zvataurwa naMwari pamusoro pawo. Saka chikuru chakakosha kana uine dambudziko, kuenda pamberi paMwari nenzeve dzinonzwa. Kana wanzwa woita zvataurwa naMwari pamusoro pedambudziko, usati wambodii rinenge ratiza. Saka dambudziko rekushaya hove mugungwa rakapera muupenyu hwaPita the moment yaakaita zvaanga audzwa naMwari. Tarisai kuti dambudziko raPita harizi kupera nekuda zvataurwa naPita pamusoro pedambudziko iri, but zvataurwa naMwari pamusoro pedambudziko iri ndo zviri kupedza dambudziko raPita. Tarisai kuti mhinduro dzaMwari kuminamato yedu, pakanamatwa naPita kuti Baba, ndatambura nekusabata hove, usiku hwese hwapera ndisina chandabata. Dambudziko raPita riri kupedzwa neinstruction. Munana waPita uri kuuya seinstruction. Breakthrough yaPita iri kuuya seinstruction. And instruction iri kuuya ichiita sekunge kupenga, kana kuti zvinobhohwa kana kuti zvinorwadza. Imaginai kuti vana Pita vakanga vageza mambure, varongedza mambure, varizaina, vakunzi chikandai utawa hwenyu pakadzika-dzika mubate hove. Saka breakthrough dzinouya nekuteerera Mwari. Mhinduro dzaMwari dzinouya nekuteerera Mwari panguva yakaoma kana kuti pasituation yakaoma. Dzinouya nekutenda Mwari panonetsa kutenda Mwari. Testimonies come in the form of instructions. When an instruction is obeyed, a testimony is received. Saka vazhinji hatizive kuti kana Mwari vakuda kutiitira, vakuda kutipa, vanoita sei. Ndo zvatiri kudzidza nhasi kubva kuna Pita, kuti kana Mwari vakuda kukuitira munana pasituation yako, vakuda kukuitira chishamiso padambudziko rako, vanokupa instruction. Saka Mwari pavakapa instruction yekuti tsanyai 100 days, hausi mutsanyo. Hakusuda kuti muonde, murwadziwe nenzara, inhau yekuti mufare. Muinstruction imomo mune breakthrough. Saka unogona kunzwa Mwari kubudikidza nemumwe munhu achitaura zvataurwa naMwari, kana kuti unogona kunzwa Mwari kubudikidza nechiroto, unogona kunzwa Mwari kubudikidza neshoko ravo rakanyorwa mubhaibheri. Kana mubhaibheri makangotaurwa chete kunzi kune kutsanya nekunamata kuzhinji, watopiwa instruction yekuti kana uine zvaunoda zviri kunetsa kuuya, instruction ndi iyi: tsanya nekunamata zvizhinji. But vazhinji hatidi kuteerera Mwari, but mhinduro dzaMwari dzinotevera vanoteerera Mwari. Mhinduro dzaMwari dzinouya kune vanoita zvataurwa naMwari. Mhinduro dzaMwari dzinouya kune vanonzwa zvataurwa naMwari voita.
matambudziko epanyika anotiza pavanhu vanonzwa Mwari voita. Chanonotsa mhinduro muupenyu hwako harisi simba raSatani. Chanonotsa kusanzwa zvataurwa naMwari woita. Mwari vakati tsanyai, iwe sei usiri kutsanya? Sei uri kudya? Mwari vakati tsanyai, mazuva 100, iwewe uri kudya. Ko kana ariwo mapiro avada kukuita, kana ariwo test yavari kukuedza nayo, Mwari vanogona kukutesta kuti unoteerera here. Hoza haungapi munhu asingateereri chakakosha. Woti nhingi ndipe spoon. The next thing umutaura kuti nhingi tora mota uende kutown. Iye amboramba kuteerera kukupa spoon. Anokuteerera here kumuudza kuti usazomhanya uchipfuura 100 km mota iyo ine problem yakati. Iye ambotadza kuteerera kuti ndipe spoon. Saka unoita go by what you have experienced. Pawambomuti ndipe cup akaramba, ukaona kuti uyu hateereri, uyu ndikamupa mota ndikamupa instruction hateereri, futi anofa nayo. Ndo zvimwe chete zvinoita Mwari. Vanozokupa instruction sei wamumarriage kana uchimbotadza kuteerera instruction yemumwe murume akuudza kuti ngatitsanye tiende padyo naMwari vatibatsire. Saka munogara muchitambura kuti sei Mwari vasingakunzwei. Mwari havatange nekukunzwa iwewe kana usingawanzwewo. Chinotanga kunzwa Mwari, kuteerera Mwari, kuobeya Mwari kuti ivo vakunzwewo, nekuti ndiwo mukuru. Prove kuna Mwari kuti you are willing to listen to him and he will listen to you. Tiri tese here vadikani. Kana situation yako isiri kuita, ita zvataurwa naMwari pamusoro payo. Ndadzidza zvakare kuti mari ine chekuita neumwari, especially kuvatendi. Pauri pakawanikwa chivi, mari inotiza. Fishi dzinotiza. Fishi dzinongorepresenta mari. Hadzibatike nemunhu akabata chivi. Kanda chivi pasi, repent and reform, and you receive money. Saka kubva iko zvino, namata kuna Mwari uchiti Mwari, ndiregererei zvivi zvangu. Itai kuti dzibatike mari. Ndibatewo mari. Handitika ndinotenda zvikuru.